DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Mwari huyai, Mwari honai, vanhu vaye vatanga. Vanhu vaye vatanga. Hanzi kune yaakunzi presidential mafia. Mafia for ED. Handisi hangu kuti umbonyatsoenda kupi kana tichirova murovero wakadai so. Ladies and gentlemen, amenoti kake chingani ndichitry kurekoda this video ndichingokanganisa, but nobody can stop bragging. Hatidzokere kumashure, tinoramba tichita sei, tichingorova chete. Tinoziva kuti varipo vanenge vakaisa mazita edu mumahari uko kumusha uko kuti maproductions asaende kumberi, zvinhu zvidhakwe, but aiwa kan. Isusu tinonamata boys. Mwari chaizvo tinonamata Mwari mupenyu. Mwari anototeerera, Mwari anototaura. Kwete ana Mwari wenyu amunenge muchiroherwa kumachechi kwenyu uko muchidyirwa mari. But zvisinei, haisiriyo nyaya ndiri kufamba nayo iyoyo. Ndiri kufamba nenyaya yepresidential mafia. Ende mashoko ari kubuda aya zviri kunzi pane kaofisi kari paZanu PF headquarters kekuseri ndo kari kuronga zvinhu zvese izvozvizvi, kari kuzoita kuti vanhu vashungurudzwe, vambunyikidzwe munharaunda. Ezvinozvi vakomana vepresidential mafia vauya nestrong warning kuna comrade Rovambira. Hanzi comrade Rovambira is undermining the authority of the president. Vari kuzvidza utungamiriri hwavaMunangagwa. But ndo pandinotaura paya kuti mwana akaita nzara pamba, akataura kuna baba kuti baba ndaane nzara, ari kuzvidza here kana kuti ari kungoisa chichemo chake semwana kuti anzwikwe zvake? Amen. And then pavidhio randoda kukuratidzai, muchanzwa vakomana vachiti pamberi nehondo. Wochamisika kuti hondo yacho ndeipi? Kwengwani maiti takawana kuzvitonga kuzere muna 1980, nyika yakasununguka. Mumva wati pasi nemhandu. Mhandu dzacho dzavari kutaura ndedzipi? Munhu anopiwa mari yemagetsi kunzi adevelope nyika iwane magetsi, odya mari yemagetsi. Haisiriyo mhandu here iyoyo? Munhu anokwereta nyika mari oregedza kudzorera mari, haisiriyo mhandu here iyoyo? Munhu anotora minda, anotora ivhu nechisimba, otengesa, oisa mari muhomwe, hadzisiridzo mhandu here dzamuri kuti pasi nadzo? But ndozviziva kuti hadzisiridzo mhandu dzacho. Mhandu dzamunoti pasi nadzo vanhu vakaita sesu, tinenge tichitaura chokwadi chamusingade kunzwa. But hatidzokere kumashure, tinongoramba takamira pachokwadi, tinongoramba tichitaura chokwadi sezvachiri. Pasi nemhandu dziri kudzorera nyika kumashure. Pasi naMunangagwa nemhuri yake nembwa dzake nekitsi nemakonzo ekuState House. Pasi nevanhu vese vanoita kuti nyika yeZimbabwe isabudirire. Pasi nevanhu vari kuita kuti ghetto youth rekuchitungwiza riite 3 months risati rambodyawo mazai pabreakfast. Ndo mhandu idzodzo dzatinoziva, dzatinotaura nezvadzo kana tichiti pasi nemhandu. Ndoda kuti ndikuratidzei vhidhiyo represidential mafia vachitaura murovero wavo, vachiita murovero wavo. Zita ndinonzi DJ Holly.
kana une bhizimusi raunaro rauroda kushambadzirwa, ndibate. Namba dzangu ndo idzo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauri kufila kuti DJ Holly ndoda kumbotaurawo something pa platform, ndibate. Toita sei? Tokurukura. Ingave voice note unongosenda ipapo, to broadcaster. Zvinhu zvoita sei? Zvoenda kumberi. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video. As president of Mafia, tiripo pakuvhura maziso all four corners of the nation. Ukatuka president wairasi nekuti taakwese maagents edu apararira kwese. Tikataura one voice tiri pano tiri muno muHarare. In 3 minutes time rinenge ranobata macorners ese eZimbabwe. Saka kana ukatuka president uri kwauri hazvititorere 45 minutes kuziva kuti watuka president. Pamberi nehondo, pamberi nekubatana, pasi nemhando. Tine murume anetsa kumanikaland kunzvimbo yechimanimani. Comrade vachandibatsira zvikuru semaziso edu, semaagents edu. Kune murume ari kuzviti comrade Roambira kana kuti comrade Mnyaradzi Shoko ari kufoma magroups mumadistricts ekumanikaland. Afoma magroups ari kuti ari kuda vanhu 1200 pagroup rega rega, achitokusvisai kuna president direct. Zadzikisai anotoda kusvisa vanhu kuna president direct, achimoka leadership kutangira pama-DCC members, pama-provincial members, achiva blackmailer, achiti iye anosvitsa vanhu direct achisingaende through channel yemusangano. Zvoreva kuti murume iye tiri kufungidzira kuti ane agenda, nekuti achitanga zvinhu zvake ari kunzi akataura kuti inini ndaimhanyana nageza. Saka tiri kufungidzira kuti murume uyu arida kuti akaita sweet tongue kuvana veZimbabwe. Vana veZimbabwe vakajoina magroups ake, kana ageta platform obva achinja agenda, obva aita anti-2030. Zvoreva kuti anotanga kuimbisa vanhu. Kazhinji kacho munhu akapinda mugroup kubuda kunonetsa, zvoreva kuti mission yake inenge yatobudirira. Saka as president of Mafia tichabatsirana nevakomana muchinyararire kuti timbohanda that man. We suspect kuti munhu iyeye is a big scam and ari kuputsa nekuuraya nekusvibisa zita rapresident wedu weZimbabwe, His Excellency Masondamzo Mnangagwa, achitaura zvekare achisvibisa zita rava Dr. kuda kwacho Ngwarirai. Pasi nemhando, tiri kukupa warning, tiri kuti watch out, tiri kuuya. Young man, Mnyaradzi Shoko, comrade Roambira, comrade Gamba rinofamba, mune mazita akawanda, mune malaini matatu, 2 acho makarejesta kuti munogara marusape panzvimbo dzakada kuenzana. Asi takaongorora tikaona kuti rimwe racho ndere munhu akatofa asisiri kurarama. Saka watch out Mr. Man, tiri kuona izvedu, tichakubatai. Pasi nemhando.